Yamira pamberi pedare ramafundasi. Yes, I do. Chokwadi. Sende zvechokwadi. Kubatwa nemhosva. Zvakaipa zvangu zvakaipa zvichabatwa nemhosva. Mwari batsira wangu. Mwari mubatsiri wangu. Right, pamusoro ichangamira. Kuti nyaya yedu yatauya nayo panapa ndeyekuti tizosvike kunoku toda kuti tigadziriswe zvemumusha zvokutinetsa. Matangire wazvakaita kuti tizosvike pano. Tinoti mwedzi waMachi pabva kushaya mwana wamukoma wafirst born yemba medu anga aine 49 years. Tapedza after 2 weeks vadzoka kuHarare kubasa. Mukoma vakandifonera mwana wamukoma vakagarapo. Zvikanzi mwana wamai tava tichida kuti timbofambe timboende kana kuno mubatsiri kwaDC zvokuti tikaenda kunana Chinaka uka mudhuze munonetsa muna unotiziva. Ndikati mukoma nenhau dzekubva kushakirwa kwatakaita iroko. Zvikanzi hongu. Ndikati alright zvakanaka. Tichamboona nemari dzacho kuti ndinodziona here sezvo tabva mupfumvu yanga iri mandi. Tagara zvadaro ndochifunga mupfungwa dzangu ndikati tinogoenda sei kumukoma ataura kudaro, tinogoenda sei kuti tichipei panhamo apa. Pakasvika mutumbi wakamboiswa kuseri kwedhoo, pakaita vanhu vaidaidzira panze, matanga kutsipika. Umwe akati bhora ragowa. Ndikataura chibva ndapinda ndikati arume pakaseri kwedhoo apa paiswe mutumbi apa. Mutumbi waiswawo zvanzi tichaisa chibva zvadaro. Kufunga kwangu wanda ndichita ndabva mukufonera ndichifunga ndichizibvunza ndega kuti zvinoita kuti ndetoteka. Ya Thursday tabva wabva nofonera manje. Ndikati mukoma mari inini ndashaya. Asi zvandanga ndichifunga ndezvekuti dai taita semhuri tese takabatana wazukuru waGundacha semagara tagara tichigoita tichibatsirana tese takadaro. Zvikanzi namukoma pfungwa dzako dzakanaka asi hatichawirirani kuno. Vamwe vanoramba. Munenge murenyi kuHarare kuno ikoko asi kuno hatichawirirani vamwe vanoramba. Ndikati saka toitichiona. Tagara after week wakandifonera mukoma. Zvikanzi tanzwa hope pane vanhu vatifonera kuti pane hope dzatingorotera. Saka tichanonzwa. Ndikati alright mozonzwa tozonzwawo. After week pane futi mwakatifonera kunana Musarira. Pane hope dzatiri kurota. Ndikati tagara vandazofona mukoma hope dzauri kurota vanhu ava ndedzipiko. Zvikanzi kungotititrana kwevanhu kune ngozi yakasvetika kupi here kumashure. Ndikati alright. Saka muningira uchauya here paEaster. Ndikati tichatsvaga mari kuti ndiuye tidzione zvakadini zvakamira sei. Right, taakusvika muEaster muya pakaita ndakarota hope dzemukomana yakushaya. Akatiti mwana kwandiri. Akatiti shamwari kuuya pano. Akati ndakaurayiwa. Akataura zita remumwe munhu kubasa, akataura dzimwe mufamily. Vaingondivhingidza. Vatatanga kutongoona zvinhu zvakatongondinetsa usiku uhwo. Kuda kundirari mazvaramba. Vatanomutsa madzimai ndikati hope dzandikurota panapa idzi dzakaoma. Vatatombotora nguva. Vandazoti shumba zvamataura ndazvizwa. Tichaona kuti toita sei. After that ndakabva ndarara. Hope dzauya zvakanaka. Easter yasvika on Friday. Takakwira bhazi rekuma4 CAG vatadzika kumusha. Ndasvika pamusha ndarara. Pamusha ipa ndamuka ndanomusa mukoma. Mukoma ndauya makadii paya. Tambutsanangura nehope dziya kuti vanhu vakazoya kuzobatsira vakazoya here. Vakazoya kuzobatsira kumusarira. Wakabatsira wakati mapsina kuzoita pfurikani here. Pane munin'ina womufi saka ndozvatoita zvabatsirika. But zvakadaro zvakanaka. Ndichibva ndataura hope dzangu dziya dzandarota dziya. Handina mhinduro yandakanzwa iyi. Mukoma panga chitomwa tii. Ndikati inini kuseni kuno handiti tii. Handina mhinduro yandakanzwa. Tamhoresana. Ndadzoka kumba kwangu. Mai guru anowa mwana wemufi achibva azoya kuzondimhoresawo kumba. Tataura kudaro ndobva ndamuudza kuti hope dzandakarota. Yakataura kuti zvichokwadi mukomana anouya. Hanzvadzi yake inotombotaurawo hope idzodzo. Ndikati achibva ndikati vanhu hapana zvauri kumbotaura. Zvikumbofamba sei kwa. Ndikati aiwa inini
ndikidza ndifambe kunana mukoma kwese imba neimba ndinzwe kuti anoramba wacho ndiani kana kuti tinoda kuti tibatsirane chimvanera imba neimba kumba vamatambo mukoma vana mukoma wese waripo mukoma wanhingirira mutsingo waripo tikati rume munoona zviri kuitika mushamiri kunongedzerana nekusagara zvakanaka kuwana kana wakafa uya anonongedzwa zvaa zvakadii kuti umboungane semhuri ndaendapo wabvumira nazvo hapana ramba omakati saka tinoungana kumba kwani kana zvisingaiti tinogona kuungana paisogara vana baba vedu paimboitirwa dare pamutsatsa apo ndo paimboitira dare bamukuru ndo paitira dare akasikerere pamba togona kuenda kana ipapo toungana semhuri kana waniswa kubvuma kavo waniswa kubvuma ndadzoka kumba kwangu ndikati aiwa idii ndinoda kuti nyaya ika ndibve kuno ndinyadziwa kuti tikufamba sei tiri kumbobva kupi right yange tisati Sunday ndakaenda mbodzwa kuti pane umwe madzimai anobatsira kwa Green ndikati vhenda kune mukoma wakagara ndakumbira mwana mukomana haatune mukadzi ndikati agaza ndaubvoti ndimbosvike ndimbonzwa kuti kana uchibatsira mbudzi kuti kana uchibatsira unobatsira sei vanobhadharisa here zvakadididi patakwira bhazi tisina kuudzawo mweso ndokwati akuenda pataenda ikokuya vatasvika vatagara vanogara waGreen vanozomai mupingo vatagara kuya vatakoti kuti profita wamai waya takagara paya parukukwe paya tikanzi imimi waya kunoku wakuru wenyu varipi tikati wakuru wasara kumba tikanzi nyaya dzenyu imimi vana imimi dzinoda ukuru zvinoda sekuti muungane semhuri mubatsirike tikati zvino munokwanisa here kubatsira vava tikanzi atokwanisa kubatsirai asi kana maungana tinogona kuuya ikoko tokubatsirai zvakanaka namanhamba vatakupanana manhamba vatadzoka ndadzoka kumba kuya tagara yange yati Sunday kai ndada kutodzoka ora remandi andazoenda dzoka futi kuna mukoma ndari kuna mukoma vanhu avo wamaita ururamba ini ndawaona kuti wakubvuma wani kuti tiungane wakati anyayo ndatotoizokudhara nemakuhwa kuti mamuda kuungana chichi ndasaka maizvotakuita isu mukoma ngatidaidzei munhu kwete kuti tiende tiri tega tiri 3 ngatidaidzei munhu anouya kuzobatsira sefamily tigadzirwe zvinhu zvinake mukoma akatanga kuramba tiri mushopu mawo hazviitiba urwa tebho hazviitiba mukoma why sei muchiti hazviiti wamari kubvuma imi murambirei ndakutanga kutokwidzawo voice paya sei imi muri kuramba imimi ngatiite izvozvo ndo zvati kutoda kuti tiite maiguru anga ari mukati bvabuda akuziva kuti voice akukwira paipai vatangotaura na maiguru paipai mavoice vangodzikira dzikanzi alright unenge dobva naye munhu wachikwarari kati aiwa inini zvandakazwa kuti munhu haasiri ari kuuya kuzoti iwewe ndio wakaipa wakadai iwewe ndio wakadai vakati wani munhu semwana kana waroma grade 5 anogona kuhakira otaura saka pamwe panogona pasina kana zvekuti tingarambe kana kuti pane munhu atengwa nzi kana uine munhu wako iwewe it's okay tinongoita tati aiwa pakanaka tabva tatowirirana zvakanaka panaenda kumba mandi panaenda tikati tichazoudzana magetsi tagara togofonera nawamwe patazofonera mai ndikati tofunga dhiti rakati taona kuti basa wangu kwakamira sei zvikatikati ndichadzoka futi kwamuri kana ndafonera umwe uri kumusha kuti wanobvumira renazo zuva iri patatakafonera futi kumusha ndafonera futi mukoma zvikanzi zvakanaka iroro zuva iroro tinenge titono meeting zvakare saka izvi zuva rakanaka iroro beki fune kuna mai vaya zvikanzi zvakanaka ndinouya takungofonera tichingoidzana ngatite tichiunganidza mari munhu achiya kuzotibatsira anozodawo mari foni yemukoma ikatogera kutonetsa ndikatotexta message mukoma foni inge yachiramba but tati panhau yade tikaita ma30 wakati zvakanaka munin'ina wangu ma30 yakanaka ini zvinoda mari inge iripo asi munin'ina angada kuita kumabhanana wakamuudza here ndikati ndakatomuudza akatoti zvakanaka nendiripo zvikanzi iripo handitika tofonera kudaro right rasvika zuva musi wa4 takakwira futi bhazi rakumanheru vatasvika futi kuma12 kwedu ndarara ndamuka ndati gandakaenda nomusa mukoma wepadhuza wese ndiwana mukoma wangu wese sitirwa gundatsva tese ndimutse mukoma wangu padhuza ndakasvika ndaumutsa mukoma wakagara musitting room vanga vatori nemukoma wanga waripo namukoma ndikati saka zvinhu zvedu vanhu vari kukopareta akaona mukoma wangu zvinhu zvedu zvikutofamba zvakanaka watoripo tamutsana paya tamutsana ndadzoka kumba
ndanoudzawo mwe ndikati mubatsiri uyo ari kutouya ari sei atori munzira ada kutosvika daita kasika taita bhozi wazonzi kune imwe meeting irakuzoitika futi masikati tauya taungana tese mukicheni yamai wangu ndoma takabva taungana imumuya taungana kudaro zvisinei mufana akatobva kwaari akabva svikawo bva tora mubatsiri wani mota wachibva uya maya mupingo waya wapinda mukicheni mataa tiri muya takatoungana tese tatokwana tese wapinda mukicheni muya manje saka mukombo akazotanga kubvunza mai imimi mazuva ni munhu sei wakatanga kuwabvunza mai wayo zvikanzi imimi mabva nekupi tabva ndiri kwagreen zvikanzi amauya kuno kuimimi hatisi kuziva isusu kuti imimi ndinoda kuuya paine kungotaura taikowo chikuitika iko mukoma awo wakabva watanga kubuda ndokawagara kukatikati kuchigwidzi wabuda mukoma mukuru anova ndiye mukuru muzukuru mukuru wagundacha awa mukoma wakagara apa wakabva wateerawo wachibva wabuda mukoma awa wanga wagara nechekudhoo wachibva wabudawo waenda mai wakati avanga wadzoke kuno kwari kuenda kupiko ndikati mukoma muri kudzidzokai wani kanzi aendai mbama mai wangu mufutuma muitibo handidi ba kuti muite mumba mama yangu mandiri kuti muite mumba ndikati warume vatangosara vaiti kukurwa ume unzwa zviri kuitika munin'ina wangu inini mwawandinaye achibva sara ndikati unzwa toenda katichitobude muno mukoma anoti muno manzwi togonoenda kumba kwangu hazvina problem patatobuda mese kwanyangwanyangwanya patasunga takwira pataenda pababa vangu tagara paye madzimai saka mai tokubatsirai seiko imimi chi wamwe wenyu watiza todii warume ndikati nyaya iyi kai wamwe wedu zvawatiza ka saka nyaya yekuti tore machannels chaiwo tikada kuita zvinharo kana tizoisa maoko mutemo maoko medu tonetsera newana hazvisi toda kuti tigadzirise musha saka ngatore machannels chaiwo kuti nyaya yedu igadzisike zvakanaka ndosaka takapfudzana pai todii sabhuku munharaunda yedu sabhuku ndimukoma wangu futi saka nyaya iyo angati titori tese tapfudzana kudaro taunganidza mari ndati inini mangwana nebasa rangu saka wana mukoma wakusara wodzika kwachifomandeya kuzasuko wonotaura nyaya yawo ini ndakabva ndamuka bva ndaenda ndisati taudzana kudaro wamwe munomuka muchiendawo mabva kuzvimwe mwanzwa zvine zvataurwa ikoko kuti kandikudze tozoungana ikoko zvinenge zvakanaka saka ini bvatatodaro bvataonekana ndikati ndakutonobata futi bhazi ndidzoke bhozi kuramba tichikotiza kubasa kunguva yacho yarebesa tadarozve ndadzika kurodi kuya ndoona meeting iya yanga ichitaurwa vanhu vari mumeeting apo wakaungana ndakabva ndatena pandaenda ipapo pane meeting ipapo ndakabva ndaona wana mukoma wangu atizawo ndo wari muno mufuta wachiita meeting yeuchief ndo wari muno mufuta mukoma wangu wachicheya uri kumberi ndakavatarisa so mukoma ndakamira kunze ndikati mukoma matiza zokugadzisa musha moya kuno vandapinda mukati vandagara vandambozinyoro saina bhuzi 3 minutes ndakaramba ndikati handisi kuda vandambogara ndamboteerera 5 minutes ndichiteerera nyaya yacho inga iri ingachitaura vandazoti pamusoro vandamhoresa vanashumba wese makadii zvikwezvi makadii nyaya iri yamutaura chaizvi inhawo yakanaka yekuti zvinhu zvedu zvigadzirwe zvakanaka asi ndakabva ndabatikana vandatanga kuchema ndakavatarisa mukoma wakagara wachicheya kumberi ndati mukoma shuwa makoshesa izvi zvemumhuru kumatiza uko asi mimi ndimunhu wakuru wacho watasara nawo saka muda kuti zvizvidii ndikawaudza ndikandafa inini musasvike pagowa rangu kana vana vangu ndikandafa vana vangu hondo yacho iperi ndozvandakawaudza vandatobuda vandaenda ndokwira bhazi vandaenda vakasara tichifonerana wakaenda kwamandeya wachibva wazonzi aiwa tatimi tikupfudzei muende kwachangamire kumusoro wachibva wazoya kunoko ndokuzopuwa dhiti rinori ndosaka maona tasvika nakudai so saka inyaya yemusha iri kutangira pamwana pauyo akafa ndo patangira kune hope dziri kuuya ndizvo mukuru wacho ndiani imweni tingapedza kuva vanashuma iyi nyaya iyi muruiziya
yataura nemukoma ndandira kuti ndiyo nyaya yekunetsa kumusha mwana wangu ndiyo akashaika shuwa mwana yenyu mwana ashaikwa nyaya dziri kuya dzehope nechi muri kuitei ndizvo ndada kuti ndikainditsananguti chekutsanangudza kwaita chokwadi sematauriro ari kuita mwana wangu akarwara ndini Tobias Mandela akarwara shuwa mwana akauya kumba muna January, that is 25 January achiuya kumba ndobva kuhospitali kuya kwati kwa Mutare kwa 29 January aibva apedza February wese ari muchipatara aibva azoshaika musi wa9 March ashaika kudaroko zviutaurwa izveshuwa idi vakashaika kuya kwakaita sematauriro aita kuti shuwa idi bhokisi rakaiswa useri indakazosvika ndidzwa shuwa bhokisi rakaiswa useri bhozi ndakandati ndakatobva nemutumbi kubva kwaMutare tibva tanonoka kuya kwakudutsvedza saka vanhu vakatungamira mberi vakatungamira nemutumbi vanhu vainge vazotaura kuti pane mukororo wangu ari apa akanga autopenga kuti murisa bhokisi kuseri kwegoni sei ndizosvikawo shuwa ndiona zviri zvingati nono hazviitwiba mutemo hauitiba kuti bhokisi remunhu rinoiswa kupi kuseri kwedhoo tibva tagadzisa bhokisi riya tatarisawo vatagara zvakanaka tapedza kuchengeta edu munhu wedu zvakanaka tapedza kuchengeta munhu sematauriro ari kuita akabva azodzokera wadzokera tibva tasara takazofunga pane zvimwe zvakaitika pane uyu mukomana yekushaika une munin'ina wake akamutera pachiwanhu chedu choti pfurikani hadzigoni kuti dziti umwe kana ashaika unoona umwe pane zvinoitwa pachiwanhu but izvo zvese takatozvikangana tinenge takazozvifunga mumashure uyu akanga atoenda ndopandakazotaura nemunin'ina munin'ina pane zvinhu zvakakanganisika paya but mai zvoda kuti timbofambe tione kuti tigadzirise tione kuti zvingaitwa sei ndipo ndakamufonera shuwa ndibva ndamufonera shamani pane nyaya tada kuti timboti tiri watatu pane zvakaitika parufu apa tombofambe tese tione kuti tozvigadzirisa sei zvanzano mukoma zvakadini zvakanaka saka maamafunga sei yatano kuti atikufungidzira kuti isusu tikangofamba tikaenda kuna vanhu vasingatizivi toenda kubatsirwa totaura zvakadai zvanzava zvakanaka maamafunga kuti atofunga tikakwira kwaDC tikatasvika ikoko tosvika tobvunzawo zvanzano zvakanaka mukoma kana matoti kwaDC kunenge kwakanaka ini ndotobvawo straight kubva kuHarare tobva tasangana kwaDC tobva tafamba tofamba sei tobva tati ahora mozoitaurira mazuva acho bva tataura mazuva kuti no iwe chiuya mazuva akati mazuva asati asvika iye akazofona akati mukoma kutaura kwamakaita kuya kuti tinge tiisangana kwaDC hakuchagoni bhozi mari yadini yaramba kubatikana kuti ndiuyi ikoko bva tataura nemire chama isi kuti tichafambe hazvichaitiba nekuti umwe wedu hapana tobva tagara ini ndakazotaurirwa tagara kudaroko pane mukunda wangu wakaenda kunoona munin'ina wamhai wake ndizvo nekwashinaka kwanga kwana mabhirakari aibva azodzoka zvati ini ndakanzwa pane akarota hope asi hope idzi wakarota hope dzepamba pera achitaura kuti kurota kwaakaita wakarota paita futi sekuti pafiwa futi akanga arodzwa afa futi munin'ina wake iwe watatu kutaura wakaita Furikani ari kuMozambique zviri kunzi matende idzokesai futi apanga noti papakacherwa makomba ngati ise matende futi papakati ihopeji dzarotwa ngeumwe munhu asiri wemumusha aibva anditaurira zvangoita ndakangoti ihope dzangotaura ndibva ndaenda kumunda ndasvika kumunda iwe ndakangoti svikei kumunda umwe aibva andifonera futi asiri wemumusha meduba aibva andifonera ndikati Samandeya hope dzandarota kumba kwenyu ndarota panhamo paya patakatiri paya ndarota sekunga bhokisi iri apo takabuda naro kuti tiri kuenda kuda kochengeta mukomana uyu taona raita kunga riri kuda kudzokeswa futi bhokisi iri munhu waenda asi bhokisi iri anozodzokeswa futi bhokisi kuuya mumba mweya zvakazvaninetsa musi wacho iwoyo ndo pakabva ndifonera uyu ari kuHarare aibva ndifonera zvati mukoma pane hope dzindadini dzandarota pane hope idzi warota zvikanzi iwewe ndiwarota hope zvikanzi
warota hope zizi hope dzindaro dzashosoka saka ndazomboti regai ndinofambe titomboone ndikabatsirwa saka ndambofamba ndikati uno zvakanaka but matauro uri kuita mani kuno uko ndine vanhu vanditaurira warota hope dzepamba pedu vanokwana kuita vai saka ini ndauto nditobve kuno ndende kobvunza kuno vanhu vacho wakarota wacho kuti zvinomborevei wese nditaura naye kuti alright ndibva ndadzoka kubva kumunda kuya ndauya ndabva ndaenda kwa mabhirakare kuya kwana Mushariri ndibva ndaenda kobvunza hope dzenyu idzi makamborota sei hope dzenyu waibva watsanangura hope dzavo dziedze waibva watsanangura zvinhu zvivi ndo maroteteka zvinhu zvida kuti zvike zvigadziswe ndipo ndakazenge ndakupota ndakutaurawo maikati isusuwo peduwo pane zvakatoitika tikakanganawa pakugadzisa nyaya yepfurikani ndibva ndabva ndaenda futi kotaura futi kobvunza futi kunomwe futi wakarota futi wemuwaona futi nditi inini makarota hope dzenyu zvamborewei zvazvikutomborewei aibva atsanangudza kuti no pakambakagowa nhumbi paipa pane vamwe wakanhwana wakatora nhumbi dzemufi idzo wakaenda kotora umwe wacho wanenge wakaenda kudzigadzira but asi zviri kureva futi panenge pada kuitika futi rufu pai pamba penyu ipapo ndibva ndawatsanangurwa inini zvatakakanganisawo futi kuti asi pane izvomutore zvinogona kunga zvakadaro bhoyi takakanganisa hapana munhu akambozivawo kana kuti amboziva kuti vakomana vaipfurikani takangoita basa rese ribva rangodaro ndibva ndataurira mukomana ndikati no ndakamufonera futi chamai ndafamba kuya izvo ndatenderera kuya ndiibvunza nditi tobatsirikana sei ii ndazofungidzira kuti no rekaita utore wecheche wangu wachitibatsira pane nyaya iyoyo asi kana wakuda kuya ndichazokutaurira kuti musi wakati kuti uye ungochiuya uye ndibva tadaidza mukomana ari kuMozambique kuti ange achiuya abatsirwe panyaya yepfurikani yandikutaura iyi vakati alright madheti aibva akwana kuti tiri kuya musi wakati ndibva ndafonera mukomana ndikati ndakatomufonera ndofunga nguva musi wemanda ndikati vanhu vakati iwo tiri kuya musi wechitatu ndikati wari kuya musi wechitatu ndikati zvikati manje inini kuti ndikwanise kuuya bhoyi ndandinoda kuti uye paEaster ndikati ndikatambotaura kuti madii kuuya paEaster iwe wati paEaster pane kwatinge tiri kuenda ndikati no problem kana zvinhu zvakadaro kubva ngawachiyo wadini wagadzirisa tozozwa kuti zvinenge zvakamira sei chiwa wechechi wakabva wazouya chiri chitatu ndobva waya wabva wagadzirisa nyaya yepfurikani yatatu kutaura iya waibva wangoita zvawakaita wechiprofiti ipo paya waibva wapedza zvakanaka waibva waenda iye kamu Easter abva auya munina wakabva amuka washuwa kuseni wakauya musi weFriday Saturday kuseni aibva amuka abva yakondi munhu wakatomuka ndi chakatorara ndizozoti baba unini wadini wona anga atogara pakicheni I think that picture chese chana but tatuda izvo iwari yake ikuti wari iyo ruti tikuti tese tukakunyorezva problem tinayo asi paturuzoti apa ngatichifambe tigadzirise problem dambudziko riripo ndakataura kuti munina tofanira kuchifambe tiri watatu sematauriro endakandaita pakutanga uyu hanizvo zvakazoita apakatouya pakazotouya izvozvi tisikabati paEaster apakazouya musi wa4 wakatouya ndibva ndatomuti wauya munin'ina zvati ndauya ndikati araiti zvauya munin'ina amuka here wakauya kuseni ndasati amuka but ndikati ore kana amuka twatandoti twatasangana totangira pa ini bva ndageza ndikupedza kugeza ebva auya futi auya ndikati munina wamugarira njawamuka watopinda mukicheni mamai wedu isusu ini ndine makicheni anguko iye unewo kicheni yake watapinda mukicheni mambai tatanga tipinde mumba imwe tapinda tiri watatu inini naiye nemunin'ina tapinda muyamwe tindori watatu right munin'ina tauya sematauro wanga warutaya tochifamba sei mai tiri tione tironge kuti tingafamba chirudzi tiende kun'anga here tiende kumaprofiti here panhau yakanga warutaura kuti uri urota uyezve vanhu vakanga varuta hatisiuziva kuti wakanga warota wakanga wakawana ani naani wakataurirwa wacho nemufi kuti ndakauramba ndipakabva atanga tochinja no mukoma zvamutotaura izvizvi kutone muprofiti arodini ari kutouya izvezvi ndibva ndatoshambutika kuno profiti ari kutouya zvikanzi kutone muprofiti ari kutouya izvezvi utori pati aiwa zvemunin'ina ndizveri takambokurukurera handita tigare munomu tikurukure nyaya yedu saka tiri kutaura kudaroko mukoma yakabva apindako tiri watatu uyu akabva apindako apinda tiri kungokurukura tiri watatu uyu aibva apindawo futi mukicheni muyamwe tawangani
tafa tiri kukurukura tiri kakadza nono hazviiti bashamwari kuti ungada kutanga kuti muprofiti ngauye isati tagara pasi vatiri watatu zvikaita here zvanzandino ndiri kutaura right ngongo aiti tiri kutaura aibva ambobuda panze achifona aidzoka mukati tichitaura achibuda panze achifona aidzoka aibva ati watova padhuze muprofiti watova padhuze nguva aibva tazoona mukorore wedu mwana wemunina aibva ati pacha aibva apinda mumba muyamo apinda mumba muyamo totoonekwa kwapinda umwe baba akabata mwana aibva apinda vapapinda umwe mai aibva apinda vapapinda futi umwe murume aibva apinda vatandomhorosana tamhorosana pa ndipo ndakati vanhu vapinda wasiriwa mandeya bvunzai masoko ndini ndakatotaura bvunzai masoko mukomana wayo akava mukororo wedu akapinda nemuprofita uyo wanga kutaura aibva apinda uyu kuti mukoma vanhu vaenda dini tauya navo uyu aibva ndipirawo masoko zvadza mukoma maprofita aenda ndikutauraya ndiwo wadini ndiwo wasvika ndikati ndiwo wasvika ndini ndakanga ndawabvunza inini ndikati munobvepi imimi maprofita ndakabvunza munobvepi zvanza tinobva kwagirini munobva kwagirini right asi ndiro here masenzere enyaya amunoita ndo mabvunzire ndakaita ndo masenzere enyaya amunoita here iwo akabva wamboti kakara kumbomira ndikati aiwa ndiri kubvunza mabvunzire aya ndiri kuita ngeekuti masvika munomu tiri munomu mumba munomu baba namai vedu kutibereka inini neuyu nemunin'ina anganonipa zvatakabvira kugarisana tindori watatu tatoura titori muno mumba muno tinge tikurukura tingatifambe tingaita sei tigadzise nyaya yedu tiri watatu isi tisiri kuziva bhatazobva uya kutaura kuti toya muprofiti ndizvo munoita here muprofiti endipa bhata kuti no isusu handizvo zvatinoita zvatinoita ndezvekuti kana munhu auya tomubatsira kana tamubatsira tozomutaura kuti taita panoda zvakadzara saka munhu waikako timubatsire bhatamuprofita zati endai motaurire dzinza rese riungana ndikati ndikati imiri murirai kana makataura izvoi maamurirai asi munin'ina wedu haana kunditaurira bo kuti ndafamba kuno muprofiti ari kuuya apa takutoona imimi mawe kana munin'ina wangu haana kumutaurira bo aibva abvutiwa paya ini handisiziziva be but tiri kungotaura tawatatoona umbayase wamwese wakatikoperedza wamandeya wese watopinda paya wese wabva atozara mumba muyamo one time vanotozara saka vanhu vangani komiteti ndibona vandati nyaya dada kugadzira tiri watatu mumba medu mamai nababa wedu munhu woti mukicheni matiri munomu ndemamai nababa tatoda kuti tigadzise nyaya dzemhuri yedu tiri watatu ndibona vandati inini hazvigoni bamai inini ndaakubuda ndaakuenda imimi zvomauya muprofiti munogona kuenda kumba kwani moenda kumba kwake paumba pake ndeapapo inini kishe dzangu dzedzedzo nedzedzo izvezvezvi ini handibvumi babhozi makaronga mwega ini ndaandisikazivi ndo mabudiro endakaita tadaro ndibva ndarotamwa ndaenda ndakazoti ndaenda paruta kuti ndakazouya iye aizosvika tiri padare ndakazonzwa kuti uyu wakazoya nehembe dzemufi kubva kumba kwake kwakanga wakwira kumba kwako wakazoya nehembe dzemufi wakumkororeni waibva wanadzo kusvika une mukundo wangu akagara panze ndoaitambira hembe idzi mozopani wozopa rami uyu mukundo yaibva hembe ngedzani zvikangedza baba wamishi dzakanga dziri kubasa saka imi mopa inini sei mwana mwadi upa wana baba nditi baba anga ari kwe mwadi upa baba zvadzaatambira zvanetsana paya vati kana zvakadaro taudzisa upa mamai wacho waibva watora hembe dziya waibva waenda kuvhura kuchiri mamai wasiya wabva wakanda wabva waenda kuharara ndo mamiri azvake mushure maizvozvo pane mari yakatombouya saka nyaya yenyu ndekuti pakauya uyu nemaprofita ndeshe hamunakwira nazvo inini chataka hana kuwira nazvo ndo pane nyaya ipapa hana kuwira nazvo imimi nyaya iripo ndeyekuti bambo vazvizwa nyaya pairi nyaya iri yekuti imimi kutangai mawirirana kuti munhu ari kuuya muda kutora kupi mowirirana mega mese because mimi mukauya naye yes ndii muri kusangana neproblem ndii muri kunota ndii muri kuita sei ndii mune chii zvese saka wamaona isu hawazvifiri kuti mutori nezvinhu zvikutokunetsai saka imimi sekutaura kwatikuita panapa handiti imimi wakuru musasaite sei musaitonga pasina zvamuri kuzwa kana zvamuri kuziva
asi iwe muri kuziva tiitai chinhu ichi neagency yachiri yachinayo because zvinoita ndekuti munhu ari kutambudzika handisi munhu wamuka makuseri ari kuti mwiri wangu isa wasi kuita zvakadii zvakanaka iyi mota aona itazvizwa munoona murwere akuvi munosaka naye murwere akwa muchunguru akutsvaga lift yekuda sei yekuenda kana kuzwa kuti murwere nyooneka akarara parwiza handisi akazorarazve pakati kusvika svika kuroti chinoti adaro chii yainyaya yekuti ndataura asi ari kurakidza hanya nezvatokutaura hapana chiregera ndizviitire of which is not right because by so doing makireta rwengo rusiripo munokireta rwengo rusiri chii rusipo inyaya very simple dambudziko muri kuridhira mese kuzvishwa mukomana wepa akafa zvakadai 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 uyu munhu ataura dambudziko zvishwa akomana pane hope dzekuti waiti hope dzekuti waiti handisi kana musikadi munhu wamunoziva kana kuti chii handisi kana iri choice yake yemakati aiite handisi munongoenda pazinata mosvika pazinata toda munhu anotitaurira nenyaya iyi nyaya yedu yakadai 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 wanokupai munhu anoenderana nechii nedambudziko renyu waasingazivi wamusingazivi then zvatopera asi imimi treatai this issue as agent yes itreatai as agent ndokuti mukomana aona kuti muri serious kuti sevanhu vakuru imimi muri vanhu vakuru imimi mamusingafaniri kubuda muchienda imimi maifanira kutora munin'ina moenda naye pasaiti uyu motaura naye zvakanaka zvino zvamakabuda imimi muchienda makagadzirisa chii hapana magadzirisiro ataita handimazva kuti kana andi kutochema unoona kunoparipo kuti gozi mushuwa akachema zvoti kuchema kwakaita aita kuti mukoma kana mwana wangu akafa kana nini ndikafa ndakadaira shuwa nditi very simple kuti ano hazvina kuipa munin'ina but ndiziva kuti musi anofa musi anorara asikuba ndindiye ndiripo nondini mukoma wake handitomborekeri bakana dai mwana wake akafa ndinosvika zvaazoti handisasvike ndinotosvika bcause ihama yangu mwana wama yangu mwana wama yangu tiibva pana zvauya ndikuti iyei nenini nemunin'ina wangu uyu amufani ndisi tasara tiri watatu tombofamba tisu mhuri ndisi takafirwa isusu tifambe tiri watatu tofamba tiri watatu bva kana pazoita chimwe chaitika mati rini right iyo shuba toona toita tingofanira kutaurirana bcause ndikataura ndega nini mama sorry mwana uyu pane pamwe patatatsirira mbijana pamwe pamusinonyazobata pamwe pamusinonyazobata tati mwana akashayiwa mwana wedu akati mwana wangu mwana wamukoma wedu mwana wedu wakashayika then pane pamwe futi panoda kuti mubatewo futi pawati pakazouya hembe idzi dzakasara kubasa kwaaishanda wakomana kuti tinoshandidzana nawo tese pabasa rimwe chete nekubasa kwaishanda ndiri instructor infact ndodzidzisa kudhiraivha mota tinosangana pavid wakauya wakati mandeya ane hembe dzaakasiya saka toendesa here kune mukadzi wake anotozoya nadzo tikati ndingakuremidze munouya nadzo mutemo pachimanyika shumba pachimanyika hembe hadzibvi kusangoba dzobva dzatosvika dzobva dzatozi katogoni hakuna chimanyika chakadaro hembe dzinouya handiti because hembe idzi pamakagowa dzimwe idzi hembe idzi hadzisipo ndizvo saka the process now yekudzigowa futi yasiyana nepekutanga handikamuona saka dzinotozi zvamaifanira kunga maita atauti tokatikati bcause tine vamwe zvamaifanira kuita maifanira kunga mati madaro just a phone call mukoma
kune hembe dzemukomana dzikuno dzakadai ati saka wakomana uri kuno kwaigara uri kuitese uye mustora because mamusikafanira kuenda mega mina taura shumba zvatotora chiwanhu ndokubatsirei chiwanhu maisafanira kuenda mega anditi maifanira kutopiwa kwasainwa umwe nababa mukoma mukuru aifanira kwasaina kuti raiti wataura okay chitora nhengi nanhengi endai motore chii murongedze anditi kurongedza handi kugowa ba mamufanira kunorongedza masvika iko then marongedza mouya kumusha vana mudhara zvamakatituma zvaitaita sei tadzoka izvo zvemwana ndezvi madhara aya wani mukuru aifanira kukwira kuchikuwa wotaura kuti mwana patakagowa chii hembe dzemwana wakuru kune hembe dzakati saka dzadiri dzauya andi zvadaro taakugowa hembe idzodzo zvakare zvichidii zvichisumwa ere munhu wese aripo ari kuziva zviri kuitika because chivanhu chedu chiri pamwe pacho chakanaka pamwe pacho chirudii chakashata because chinokanisa kuchiwanhu kachinokanika diki diki kaunofunga kuti akana basa kane basa because hapashai pakati pavo madhara kuti panototi kopa akatora hembe tichaziva sei dzakakwana pamwe akasara nadzo kana kuti ndo dzimwe dzacho dzari kufambisa mwari kufamba muti azoye nehope ichi icho chiwanhu because waita chinhu iwe nemwoyo wako because une dambudziko rawinaro andi but umwe munhu haasi kuzoona chii that way haasi kutozoona that way iwe akutoona nga ameno zvimwe zvakutoita kuseri ikoko angakuona saka this is very simple hembe dzakagoiwa chiita izvozvo pamunofamba handiti kana kuti muchida kutobvunza pamunofamba kwacho kwamuri kufamba ikoko munokwanisa kutodzibvunzira futi hembe idzo hembe idzi dzakanaka here dzakadii can we go ahead then mopiwa go ahead hembe dzakadii dzakachena because ini chandinoziva panofamba munhu kana akafira paakafira kana maiziva paakafira sei musina kuenda kutora hembe dzake wakafira it's very simple question ndiri kuroja kudanga mvura inini ndafa muno mayakotora inini kumochari basi hembe dzangu dzokandaigara kusakubva kudanga mvura musiki muruti pamakamboita nyaya dziri parufa maiwirirana here hembe idzi dzandanichida kutaura handina kuzopedza paya hembe idzi dzakasara kubasa kwake kwaishanda saka after apa manje ka wakazoti tasangana nawo toendesa here kune murooro kandoya nadzo ndikati unoya nadzo zvadaro pamwe nekusazivawo pamwe zvimaitira ndakaita ndikati muroora hembe dzauya zvika nemuroora waitaura zvechokwadi nehembe idzodzo zvikanzi imimi muri sekuru wacho kamuri chimbopfeka ikoko zvinongoita maaudio acho nditori nawo ndikati munongopfeka ndikati aiwa muroora hazviiti ndakada kuti nami ndichingokokadzana muroora pafoni hazviiti ndichangoenda nadzo kana kumba pandoenda kumusha saka pandakasvika nadzo mai ndada kudzoka pamba pacho papasina kuti iye mwana wedu musikana ndiyanga ndikati hembe zvikanzi ndikati tete hembe idzi zvikanzi muroora wakatotaura zvechokwadi pamakatofonera nanditoriko kuharare akati pfeka henyu sekuru ndikati manje inini ndakaona kuti that's the procedure that procedure was supposed to be followed because kakufungirana kanozotanga panotanga kutaurika zvisina zvisina basa asi now hatisina basa nazvo tabatsirana kuti that's the procedure that should be followed takuti nyaya iripo yatinayo izvozvizvi inyaya yekuti ndoda date ndekuti muchibva pano muri kuenda munosvika mohamba kuirana kuti munofamba musi wakati moita zvamuda kuita musi wakati zvinoda kuitwa zviite sei maitaura iti yes zvautaura kuti zvinhu zvikutanga zita rangu ndinoitwa Mary ndiri mai manje nyaya dzautaura kuti nyaya dzikutanga
vari kunyepa. Tagara zvinhu zvisinombomira musheba. Pakamboonekwa mbiya pasaidhi peimba yeuyu musaidhi meimba yeuyu muzasi medzimba dzake so pakamboonekwa mbiya dziye dzakagadzikwa. Isi takazondodaidzwa kuti nekuti tinoti garei kure, takazongozwa takudaidzwa kuti kwaoneka mbiya. Asi mbiya dziye dzakati dzimwe dzadzine njera, majira masvipa anga akasungwa imomo nemari dzadzirimo dzekudhara takazosvikawo zvakwiribidzwa. Asi wakatanga kuzviona wakati kwazi zvazvakagara. Saka wadziona mbiya dzedze wakatongodziona wakandotenderera waidziona kuti kwai dzakambogadzikwa. Isi patazondodaidzwawo patandoendawo kuona mbiya dzedze dzadzazizokwiribidzwa. Saka wakanga watangodziona wakati kwazi dzakagara. Wamwe simudza nemiti mbiya idzi dzinofanira kunga dzaiswa ngavanhu wangoenda kuHarare ngoti wanoenda kuHarare ndini namaigurari apo ndo wadziisa mbiya idzodzidzi. Zvikazi saka todini ngenyaya yembiya, zvikazi ngatifambe. Saka iwo varume wawo vakandobatana kubva wafamba hameno kwawakaenda. Vatazobva wandodzoka wabva kumasoyo kwawakaenda bva wadzoka. Zvikazi aiwa nyaya iyi haina ba, tinofanirwa kuti timboendezvoko toda kuenda. Hameno kwawakaenda kubva wati kwazi taenda kubadza. Wazobva kubadza kwawo kwayo wakangotiunganidza futi. Watiunganidza izvo wakanyatsotaura zvacho izvo ndakazwisisa inini hapanapa. Wakandoti kwazi mbiya idzi kuonekwa uko dzakaita. Pane munhu wakatanga kubata badza, wakazi ndiye ngaatange, asi badza rakandoti kubaka. Badza riya rati kubaka. Wakabva kwazi ndiye here uyu, asi handiyeba, handizvova nyaya idzi dzabakira badza. Izvi ngezvimwewo izvi, munhu watoisa mbiya idzi hameno asara kumba here kudidini. Inini nditori padare iri rawakanga watiunganidza ndakatovhunza. Ndikati zvakazvati zvacho badza racho kubaka. Zvazvakanaka here. Wese hapana munhu akanyatsondipindura izvo zvandakazwisisa. Vatangosiyana nazvo, iwo bva wandozvinyara bva zvandogara. Patati futi fambe, pakaita futi mwana. Mubade murume mbuya maakutsoka masuri. Ndakuda nyaya yekuti ende pamberi. Takandogara futi kudare saka ndikuti kunetsana kwauko handikutangaba. Takandogara futi kudare pane mwana wababa munini wakafa mazuva apera wababa munini. Mwana uya afa panhamo pepe. Hapana kuzomboitwa zvinhu zvakanaka kana kugwa hembe panhu wakundodzingirana nezvidhina. Ndiwe muroyi, ndiwe wauraya. Kititi zvakapera kuitika ipapo. Takuchindogara daro vanhu vandopumana. Patazoti mazuva apera pane wakazouya ari kuti kwazi ndabudirwa, mwana yemumusha imomo. Ari kuti kwazi ndabudirwa, ari kuti ndabudirwa ngemwana uyo wakashaika. Uri kuti kwazi ndakaurayiwa. Asi izvo ndakaurayiwa ndibaba mukuru awo. Ndo wakandidini, ndo wakandiuraya. Ndo matauro wakanga uri kuzviita. Saka andorimba moyo inini kuzozwa zvautsanangura nekuti ndandisirimo. Wakati Ambwe zvamuri kutaura zvese manga musipo musaturukire zvamusikazivi. Muri kutaura nembiya kuti wanga uripo wakati mumba zvidhina wanga uripo wakati pambiya ndandiri makati makasvika mbiya dzakakwidibizwa mukazi dzakagufanza isusu vanhu tese takazodaidzwa dzakwidibizwa vanhu vese wanga uripo wakatodzona ndiwo wakatofamba ndosanda chiri mbiya chigara ipapo nababa waripo chigara ipapo ndinozvindegamanda ndini sabhuku wanguwanda saka shuwa zviri kutaura mai kuti vanhu vasikwirirana pamusha hatisi kutombopindikana zvachose. Zvinhu zvakangotangawo mazuva aperayo kuti vanhu vakatanga uchigurana kuti pakangotanga kuizwa ushe paya ndopakatanga uchigurana vanhu kuti isusu taumira takadare isu takadai. Saka inini ndakabva ndazotoona kuti zvinhu zviri kuitika panapa zvatoshata because vanhu vanga vakubva kutoti havachadomboona kana munhu basa. Saka takazombogadzirisana ndazotoona kuti havasi kudzoka shure pagurupu kwabva kwaita gurupu yaitoita hot. Saka ndakazombosarenda usabhuku wacho ndatoti inini handichatodi mandambowapa aibva kuti showa usabhuku ngewangu bva utazoikana teswa mandeya vatachitaurira utotora usabhuku sei usabhuku wakabvomba kwako iwe uchiuya pane uyu. Saka iwe wakutora usabhuku sei bva atoputsa kuti ini ndakagadzirwa ndakaenda kogadzirwa nini hapana uchandikwanisa apo akauya. Saka akataura zvinhu zvakawanda. Saka ndikati inini kana zvakadai inini ndakutosarenda umwe semuripo kanini handizozvikwanisiba takabva ndasarenda. Mukuru anga aripo kandakadaro ndopati kuti nyaya dzese dzinofana kubuda dzinofana kupera. Tiri kuti isusu nyaya dzemumhuri ngedzega, nyaya dzemusha ngedzega. Urikuona zvatokudzwa nyaya dzaTobias nemhuri yake ndedzatobias nani
nyaya dzashepard inyaya dzashepard nechi asi pane nyaya dzinoda shepard nemhuri yake, Tobias nemhuri yake, uyu nemhuri yake, anditi iyi mhuri yani dzakasiyana. tari kune yamachega iyi ndeyagundatsva anditi kune yamachega kune yagundatsva matambudziko amweni awo kwagundatsva ariko here kwamachega akasiyana anditi ndosaka ndoti timizi kuti matambudziko enyu manje akuda kuti mhuri yani yagundatsva yese anditi mofambira nyaya dzemhuri yekwagundatsva asi kana paine dzimwe nyaya anditi dzaakudawo dziri specific munzwa kana ndiri kuti dziri specific ndiri kuti pambo Tobias nemunina wavo madirect zvemhuri yani yababa wavo anditi amungafambiri imi mhuri yese yagundatsva muchifambira nyaya yemwana afa waTobias. Ai chiwano chinotika panofa mwana wanofamba ndi immediate family. The immediate family ndio inofamba yonzwa kuti chauraya umwe wedu chi. Then kana paita issue yekuti pawafamba wanzwa kuti issue yemhuri yese yagundatsva anditi then it means kuti chakufuna involve chinawo mhuri yese yoziwa then mopa solution imwe chete semhuri nawo because the problem yemhuri ndoda kuti musiyani ipa because ndiri kuona nyaya dzenyu pamataura pa mumhangari akamhangara nyaya yake hainei nedzimwe nyaya dzakudii nyaya dzopinda pekuti isusu takati tiita izvo muri kutaura ino nekuti kana munhu afirwa taienda tese nokuti ini ndakatombofirwa wake mwana takaenda tese nemhuri dzese nevamwe dzimba dzacho dzese takati ngatiende tese saka ndizvo tatinongokuwa tiri kuteedzera izvozvo. Aiwa ndiri kuti itsika yenyu kana ino tsika yani yenyu ini handishinji tsika yani saka ndipo tinoona kuti zvazotanga sei manje tichizoparadzana taingoita pamwe chete ndiri kuti iri kana yanga iri tsika yagara iripo yekuti munofamba mese itsika yenyu yamunofanira kumaintaina ini chandikuramba ndechekuti muchinje tsika because mukada kuichinja tsika zvakuita kunga mune zvimwe zvamuda kukafa zvamusiri kuda kuti dzimwe mhuri dzizwe isusu nokuti vana baba vedu vaibatana oramba tsika yedu kufanira kufamba takangodaro nhasi tekuti pana kuparadzana sei apa isusu ndakambofirwa ini takaenda tese tigadzirwa kuti itai so asi nhasi manje sei zvachinja zvakusiyiwa kunze kuti mhakunotsitikwa kamisira saka chibatana kana iri tsika yemhuri itsika yemhuri haichinjwi because pane chaitika kumba wanhingi kana iri tsika yemhuri yekuti mofamba mese fambai mese haichinji mazoti ndiani ndega mande ndega ndiro chete haifanira tichienda wega because handikanganwi pandinoya ndichita maselection ndipo ndoziya kamazita yamuri nditaura yes ndotoziya ko uyu ari kupi anzani uyu shoti wakaita mupostori wemasufi yakaita asi family ndiye mwechete saka sei asi kuya pamaita zveushe maifamba mese vatobesi mese imimi maifamba mese makadai shoti aripo paushaya patisi kufambatisa takatoparadzana zvese kufamba vana baba vedu apa watatu apa waindiwo waikufamba takatogara tiri mulaini ndosaka kutaura kuti imimi handiti I think bambo ini ndakamutaurira handina kutaurira ndakakuti ichi doti wamuwazwa zvandakakuudza ndakati family iyi yanga yakabatana iita chinhu zvayo zvakanaka
asi yakupwanyika. Why iri kupwanyika? Iri kupwanyika kuti pakati penyu chindega chawandisa. Chindega chakuita sei? Chawandisa. Ende chindega chikawandisa manje hapana chamunovaka ba. Ndakataura ndikati mamune matambudziko apa paisha agadzwa. Anditi asi munofunga kuti kumubvisa ndiko kuti chi problem iperi. But handizvo. Because iko kwacho kutori maproblems eko. Handizvo. Is because tsika ino dini panoda kubhenda chi. Panoda kubhenda tsika. Muza kuti wana Mandela. Ndikutora munoona shumba ndisosandi kutaurira kuti mukada kubhenda tsika. Hapana azviti. Munozo. Vamwe vakumaloya wachienda uyu kuenda urusukisa uyu urusukisa uyu handi tsika yeko Mandela baitoziya. Kwakukaro. Ndakakutaura izvi very simple Uncle Tobias. Endai mogare pasi nemamwe machinda esaro. Mwataura kuti kana if it is necessary kana muruda I will come down there. Ndoda mhuri dzese dzekwani Mandela. Munyore the correct thing about the Mandela history. Not history dzamunyepa. Zvomakaita musiya zvera. Uncle Tobias une family yake. Shontu une family yake. Tondo une family yake. Uyu Ningu une family yake. Zotopera history yachichaura history yacho. Uyu utaura yekwamara yekumalawi, uyu utaura yekuzambia, uyu utaura yeuko umuta mudai kuZimbabwe. Saka muri tikuendeni. Ndakati chiite kuti sit down, this is the chance. Sit down as a family. Yes, ulipo Muningira ulipo fine, it's okay. Asi Muningira taakuda kuti gadzire history chaiyo chafollow from today. We want to tigadzire chaizvo. Mukaona izvo rakabona. Last month watakaita meeting. Last month but one. Ati ini uri ndite mambo handi wese wangada ndite mambo. Waripo wangosoda ndite mambo. Ena nazo waripo. Wamwe uzoto wakakanda zvibhakera mazvanzwemba, wamwe waikanda zvibhakera mazvanzwemba. Asi waripo wangarudi. Wangarudawo. Asi ndiwo ndati no, izvo zvadai zvatopera uri. Bora ratodini? Zvatopera. Uyaya. That's why muri kuona if you look at this panel. Ndo dzimba dzeumambo dzekwamutasa ine munhu umwe naumwe. Akamuzota munhu umwe naumwe dzimba dzeumambo ari panel ndo dare racho kwamutasa iro. And in the last month we sat down in this office magarira makaitenga iri mhuri yekwamutasa dzimba mhuri dzeumambo. Taakugadzira constitution yekwamutasa yekuti umambo hausi wangu baini hausi umambo ndo wekwamutasa. Mutasa zvine munhu waniba. Musaizvozvo. Izvo zi constitution kwamutasa draft constitution is already there. We are coming back musowani. Takutoverenga constitution kwamutasa. Iyoyo kugadzwa kunoita madzimambo, kugadzwa kunoita madzishe kwamutasa, masabhuku ekwamutasa. Andiri mungona. Tatopedza zvakuenda national archives, zvakuenda kupiwe ndo zvatakutedzera. Hapana chazoya nezvake zvinyowani. Even when we are gone. Taenda. It's obvious we are going. But when and how? Ndo panenda mdziko chete. Ndo zvintu zvatisingazivi. Kuti ndiri kuenda rini, kupi, sei, ndo zvatisingazivi. Asi kuenda ndikudi zikwenda. Ndabona. Asatoti ndaenda ngatichienda gadzirisa kwandikuita sei? Kwandiri kubva. Kuti hondo idzi dzirambe dzisidi kusarambe kune hondo dzakadai. Ndo zvimwe zvandakataura varume. Kana uyo wangu wasipo Muningira, but Amadara I told them, go and I go more down on Monday. I said, let's sit down. Can I move to Basilan to come down there? To Basilan, the correct history. You come there. That we are all going to follow. Umambo, I'm waiting for 20 basic. Mambani got one and as well 20 Muruda. As soon as women are more of the reason I gave you a Sarah. You were Sarah with your Wimbiki, you were Sarah with Cheshire, you were Sarah Chakati, you were Sarah Chakati. Tasara no way. Why how far? I shall go you have things I think. Because what you want to see? The same applies to Mandela. Mandela Mushamguru. Nakafunza ukoma na Rukusero. Kusero there's another chaos. Mandela wano. Kune chaos futhi Kusero.
Anditi why kuine chaos is because imimi warugu ndima ifana kukontrola wana warugu muchigara nawo pasi izvo zvaiti makati zuzuzu muri kusero but masumburero aenda apera masumburero apera but masumburero that's the shrine yechi iwane komandera anditi mushaya kuti chii chiri kuitika masumburero apa ndimi munoenda every year munofanira muita zvamuite pamasumburero muchichengetedza chii iyo shrine but hapana munhu ari komandera chikumbosvika pamasumburero muchiri kukuziva here kumasumburero tosandokutaureka akamua mochona mune mwana wenyu musikana wamunofanira kuisa uko ishe anozani azani kanganya mune muzvare kanganya ane tsungo iri kumuzvare katsanganya iri kuseruko anofanira kuendeswa nemhuri yekwani ikwamandeya but muzuku uri kusupika uko muzvare kanganya uko wana baba hakuna burukano dzenyu dzisina basa nyika ichienda tosanduri go back wana mandeya endai go back and sit down torai wari kuitai zuva renyu rana mandeya sit down kana maita rimwe zuva rechi kana 5 days as at the end of that maita sei magadzira chinhu chiri straight chokomandeya chinoti chii mandeya then taenda mberi because isusu ziri kurwondevharo ziso ramandeya ndeya raramutasa ndeya ziso ramutasa kungondevhari ndiani zvino mungaita ziso iro maziso akambeya mona ndinoyesa kuita confidence ndoita muda ndipa confidence enda pamutobesa muda ndipa confidence ere nditi pamutobesa ndikafona kuti bambo zviri sei dzauruyo ndoteera zvamunotaura muita izvizvi waisumuka waitiza kuti waipanzvimbo yekutora wanini waigara nawo pasi anotiza akambambotobesa kana uri mukoma uri baba ndiwe baba ndasvai uchiona pachimanyika uchinzi mukoma haagari nhaka mukadzi wemunini asi muri kugara kai muri kugara mukoma haagari nhaka mukadzi wemunini reason mukoma ndibaba baba akafa mukoma ndiye atoma asi muri busy kutora muri kutora ndosandora ngatidzoke let's go back kutsika ini ndoda musati maenda endai panzara toda munitaure date kuti musi wakati muri kusangana musi wakati muita zvakati musati maenda endai panzara endai nawo